evangelist kauchauya pano ekezani vatendera vachipamatsoka dzavo Evangelist Muparinga chidavafarira chivapanokana uno masangane vamuta zvangava upenyu hwako vachishandiswa namweya mutsvene vakuita kusvika shoko ramwari unomuriko omera maoko tenda mwari Katimu kute mwari nemoyo idofara titiza keiu idoi We may be seated in the presence of the Lord. God bless you. Thank you so much for allowing me to stand on this podium to minister the word. Masikati ano tasanganiswa nenyasha dzamwari tichinzwe kutaura kwawo kuupenyu wedu. Munhu ararame ndichingwa bedzi asine shoko rinobva mumuromo waJehovha. You need the word of God in your life. Akaona kuti dzimwe nguva munhu anogona kuva so resistant to the preaching of the word. But when life upenyu hwakuisa pakona, unotoona kuti usina mwari hakuna kwaunoenda enda hakuna chinobuda. We need God in our lives each and every day. Kungwara kukuna kwakuno kusvitsa, kurongeka nekugona kwako hakuna kwakuno kusvitsa. Kusvika wasarenda upenyu hwako kuna akakusika muridzi weupenyu anova Kristu Jesu. So ndinotenda Mwari kuti tigone kunzwa kutaura kwavo nhasi. Ndichada ndiverenge bhuku ya John chapter 5. John chapter 5 from verse 1. John chapter 5 from verse 1. English version. After this there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now in Jerusalem by the sheep gate a pool which is called in Hebrew paBhethsaida, having 5 porches. In these lay a great multitude of sick people, the lame, the blind, waiting for the moving of the water. For an angel of the Lord went down at a certain time into the pool and stirred up the water. Then whoever stepped in first after stirring of the water was made well of whatever disease he had. Now a certain man was there who was an infirmity 38 years. When Jesus saw him lying there, and he knew that he had been in that condition for a long time, he said to him, "Do you want to be made well?" The sick man answered him, "Say, I have no man to put me into the pool when the water is stirred.
But while I'm coming, another man steps down before me. Jesus said to him, rise, take your bed and walk. Immediately the man was made well, took up his bed and walked. And that day was the Sabbath. I'll pray. Father, we thank you. Baba tinokutendai. Tiripano kuti tinzwe kutaura kwenyu. Shoko renyu rinorapa, rinotsura, rinodzidzisa nekugonesa, ribate muupenyu wedu. Muzita ra Jesu Kristu weNazareta. Amen. Nyaya ndaverenga inyaya ndofunga vazhinji tinoiziva. Jesu waenda panzvimbo inonzi paBhethsaida. Nzvimbo iyi yaigara vanhu vanorwara vakawanda vachimirira kubvongodzwa kwemvura, nokuti paiva nemurau wokuti atanga kupinda mumvura waiporeswa. To me it's a picture, a competition. Kana shoko richiti watanga kupinda, zvoreva kuti no matter the challenge you have, maybe you are worse than munhu akutangira. Nzvimbo iyi yanga isingashande kuti zvako zvanyanya sei, yaishanda neshungu dzako uye nekuva active, nekuva ready to dive into the pool. Nzvimbo iyi yanga isingashande tsitsi kuti mumwe achakunzwira tsitsi wokuti chitanga kupinda. Aiwa Bhaibheri rati atanga kupinda ndiye waiporeswa. So pane murume wakagara nzvimbo iyi kwemakore akawanda, 38 years. Jesu wauya wakaziva kuti murume uyu wane dambudziko kwemakore mazhinji. Ndokubva amupa mubvunzo chaari kuda kuporeswa, chakatangwa naJesu iquestion, mubvunzo, unoda here kupora? Do you want to get well? Unaziva here kuti muupenyu tine zvatinoda zvikuru sei. Hakuna munhu asingade chakanaka. Nekuoma kwazvakaita nekunetsa kuri kuita upenyu, zvishuwiro zvako nechese chaunoda ndinozviziva kuti munhu wese unoshuwira chakanaka muupenyu. But kushuwira bedzi, it's not enough. Ine kuchikoro kwandakafoira ndaitodawo kupasa, ndikadiscover kuti kuda chete it's not enough. Unofoira iwo kupasa uchida. Zvoreva kuti kune zvinhu zviri beyond choice. Kune zvinhu zvinorwa, there is a spiritual force inorwa newe besides kuti unotodawo zvakanaka muupenyu hwako. That's why muupenyu handigone kujaja kana kuchinyira munhu nekuda kwekuti kune munhu waunogona kuona ari musikana mitiswa 3 to 4 times. Mota iwa hana kurongeka sei achingomitiswa akadaro. Sometimes paari kuita fall in love nemunhu ari kutopiwa zvivimbiso, ari kutopiwa guarantee, zviri kutoitika vachitodanana, but there is a spirit behind kuti atadze kugara mumba kana kuva nemurume. So vanhu vanojaja munhu nokuti havagone kuona beyond the spiritual dimension. Upenyu hwatinorarama uri beyond choice. There is a spiritual force paupenyu hwemunhu. So chakanakisa ukasarenda upenyu hwako kuna Jesu, unenge waakutiza neupenyu hwako nekuda kwekuti kune chiri kuita pursue your life. Whether you like it or not, kune zvisingade chakanaka muupenyu hwako, kune zvinorwa newe. Dambudziko ndeiri, nyangwe izvozvo zviriko, you must make a choice yekusarenda kuna Jesu kuti aite take over. Nokuti ukasapa upenyu hwako kuna Jesu, kune mumwe ari ready kuita tempa nelife yako. Hauzvide kugara uri mumajeri, hauzvifarire, but ndo zviripo, ndo zvinoitika, ndo upenyu hwaunorarama. Vanokuona vanongokuti tsotsi, havaone the spirit inokubata kuti uve tsotsi. Life iri stubborn zvekudaro kuti vanhu pavanokujaja vachitaura newe, they don't see the spirit behind whatever you are doing. Iwewe manje semunhu ari pano, ari kunzwa kuti upenyu ndo zvauri, waakuda kumeka a choice. That's why Jesu paasvika, nyangwe murume uyu ari makore akawanda ine dambudziko, Jesu ari kuti panotangira nyaya muupenyu ichoice. But choice haitike chete kana usina the spirit inokuguida to make the right choice. Nekuda kwekuti no matter wameka the right choice, but kana usina Jesu hazvishande. Hama dzangu, hakuna anoda kutambudzika, hakuna anoda kurwara, hakuna anoda kurarama upenyu hwekugara mumajeri,
hakuna da kuswera achinwa zvinodhaka achitambudzika upenyu hwake. Vanhu vese vaunoona vachiita zvisiri right vanoda zviri right, but kuda is not enough. Wese waunoona ane upenyu unorwadza, unopisa tsitsi, uri kurema uchidai so, anotoda uchakanaka, but there is a spirit behind inomurwisa to an extent yekuti haasi kurarama zvaanoda, ari kurarama zvinodiwa nemweya wakataka upenyu hwake. So no matter ndaida kupasa kuchikoro, ndakangofoirira yekuti 1 ndanga ndisingaverenge, number 2 panga pane mweya pandiri. Saka uchiona here kuti haugoni kunamatirwa student nokuti newe unenge usina kuzvifunga kuti tiri kuita kuti ndisaconcentrate pachikoro, ndisave serious. There is a spirit. Vabereki vanenge vachiti kuti mwana uyu anotamba, takamutienda kuchikoro but anoswera achitamba. Vanongogumira pakuti haateerere, akaenda kuchikoro anongotamba, vamwe vachidzidza. Vanogona kusaona the spirit behind kutamba kwacho. So Jesu paari kubvunza kuti unoda here, munhu uyu already ari panzvimbo pari kupora vanhu, which sounds as if anotoda. Saka Jesu anobvunzirei. I'll give you this example. Ukaona munhu ari pachipatara, zvinoreva kuti kupora anoda, saka aenda kuhospital. Saka munhu uyu paakaenda paBhethsaida paipora vamwe, zvinotaridza kuti kupora sure anotoda. Saka Jesu anobvunzirei kuti unoda here. Murume uyu zvanzi akawanikwa akarara panhongo kana kuti pamat, he was sleeping. Nzvimbo yaakarara is the right place nokuti pari kupora vanhu, but kurara was a wrong thing nokuti Bible rati anotanga kupinda. Saka already kana wakarara unototangirwa, which means ane zvaaita zvaicontributa kutangirwa, but iye anongonongedzera kuti pano ndinotangirwa, hazvinongedzere kuti yangu yekurara yakonzera kuti nditangirwe. Wese munhu muupenyu ane vanhu vanonongedzera, vanoblema. Dai asiri tete vakazondidai so, dai imbe yangu ichiri yakamira, dai vasiri varoi, dai asiri ningi. Vekunongedzera haushaye, but hepano pane nyaya. Tarisawo pauri wacho, effort iri kuiswa nezvauri kudawo, zvauri kuvavarira nekutsvaka. Shungu dzako dzakamira sei? Usandiudza kuti une shungu yekuti zvinhu zviite zvakanaka, iwe uchiswera wakadhakwa. Munoziva here hama dzangu kuti Mwari havana kusika chidhakwa. Mwari vakasika munhu akazodhakwa. Kureva kuti kudhakwa ichoice, saka uchiona vamwe havadhakwe. So life tine mamwe maissues ane chekuita nechoice. Murume uyu haana kuudzwa kunzi enda apa unorara, ndiye akasarudza kuuya kuzorara panzvimbo iri kupora vamwe. So human effort tinoida. Saka Jesu ari kuti unoda here, nokuti kana uchida hauite zvauri kuita zvekuswera wakarara. Nzvimbo yaunoziva kuti mutumwa akauya atanga kupinda anopora, iwe unorarirei? Ndauya kuzotara newe mudikani. Life yakuda kuti iwewe umbomake a right choice, make a right decision. Decision ombe ndinokukurudzira ndekusarenda upenyu muna Kristu. Nokuti kana iye ava in charge, ava in control, he is a good God. He will guide you to the right path. Anokunjengesa mune zvakaipa, anofamba newe mukururama nekukuropafadza. Nekuda kwekuti iye akashayikwa, good choice haikupe results kana usina the good shepherd, that is Jesus. So Jesu wauya waona vanhu vakawanda vakarara. So murume imwe answer anoti handina munhu anondiwisira mumvura. Iyo yekunzi hauna hama yakaita kuti ungoti saka hapana kwandichaenda, nokuti masystems epanyika vanoti ukava nemunhu waunoziva ari kumusoro nokuti life ichinje, ukava nemunhu waunoziva ane zviri nani, ndiye angakubatsire. These are the laws on earth. But ndauya kuzoparidza a spiritual law. Iye wekuti kana akuziva, kana vanhu vakasakuda
anokusimudzira. Iye kana akuziva ane ukama newe, nometa nyika ikugamuchire tsika yake nerekodhi yake, anosimudza marombe kubva muguruva achimagadzika pazvigaro namachinda. NdiMwari bedza anodaro. Nyika haite izvozvo. Nyika isimudzire marombe, nyika ifarire marombe, nyika inoseka marombe. Asi Mwari une tsitsi nerombe, anotorida kuti arisimudze. Saka pane nyaya ndepekuti simudzika. Make a choice today. Bururu, kwa unofungidzira kuti akubvike uku, kunobvika. Kuna Mwari une nyasha dzekuti vanhu vakatokudza kudhara kuti hauna kwauchaenda, hauna kwaunogara, hauna upenyu hwako, hauna kufunda, hauna hama, hauna kungwara, hauna kuti nakei. Zvinotaurwa panyika pano nevenyika ino. Kana watengwa neropa raKristu Jesu, iye anosimudza marombe, iye ane nyasha neupenyu hwako. Murume wandaverenga pano 38 years aine problem, but daily visitation ya Jesu akaitawo number 1. Ane record yekuti ndinotangirwa, but pakauya Jesu ndiye akazotangawo. Kuda kuti Jesu itsika yake yekubvisa vanhu vanotangirwa kumashuro ovaita shasha dzinototangawo. Nyika inogona kusakugamuchira, but iwe kana wamugamuchira anoisa nyasha pauri dzekuti vaikuona uri wekukundwa, uri wekurejectwa, wekusiyiwa, they can now respect you. Bururu, panyika pano panoshanda zvinhu zviviri. Hakuna ari pakati nepakati. Isaidha unonamata Mwari kana kuti haunamati. Word riri strong randa kukuudza is either uri wekwamwari kana kuti uri wekwaSatani. Strong word randa nditsimbidzire is either you belong to Jesus or you are a Satanist. Kuti Satanist hakureve munhu anoita marituals kwaSatani. Kuti muSatanist hakureve munhu anonwa ropa, zvinongoreva munhu asinganamati. Izvezvi so nekuti haunamate Mwari ndo mamwe maSatanist anokutaura nezvawo. Inzwaka anonorwa soko racho rinobhohwa ende harigamuchirike kunzi unzi uri muSatanist. Iwo kwaSatani kwacho, kwaSatani hakuna chechi ka. Iko kurovha kuchechi ya Jesu ndokutopinda kuchechi ya Satani. KwaSatani hakuendwe. Yekungoti hauye kuchechi kunotamatwa Jesu, zotaura kuti une kwaunotopinda. Ende ikoko hakuonese kunge unorovhayo. Ukatorovha hakuna anoziva kuti kwake watouya. Zvino ukamupa room to control you, ukapa the devil room to control over your life, uchaona kuti iye munyengeri. Wese waunoona nhasi ari musituation inorwadza, zvikuru sei ari muprison, ane zvaanoregreta nekudemba, zvaanoti ndakazviitirei izvi. Anotozvipawo mhosva achiti ndakazviitirei. Gamba hasiri akaita, akaitiswa. Kungoti haana mweya wokunzvera chakamubata kuti anzi ava tsotsi. The devil is an abuser. Satani unoshandisa vanhu, unaadvertisa zvisirizvo kuti munhu agone kuita buy the wrong idea. Satani anokuudza kuti wewe ka maomero aita upenyu aya, ukangoita pakona ukapaza apa wararama, haakuudze makonsekwensi ekuti ukabatwa unoenda kujeri. Haakuudze jeri, anoadvertisa kuba nekungobudirira nekuba. Haakuudze the other side. Varume muupenyu chinhu chese chine maside effects. Life yaunorarama usina Mwari ilife yekuti kana ukameka good choice, maresults acho hambofa akabuda good, nokuti you are under a spell, under the spirit of the devil. So Jesu manje wasvika paBhethsaida, unoti wewe une makore akawanda uchirwara,
unoda here kupora. Murume ndokutsanangura kuti pano ndinotangirwa. Number 1. Number 2, pandinotozondodawo kuda kupinda mumwe anenge atopinda kudhara, ende inini handina munhu anotondiwisirawo. Iyo yekuti handina munhu ndo yandisumudza kuti ndibate vhesi. Iwe unogona kutova nevanhu vakawanda muupenyu hwako, but by revelation of real things in life hauna munhu. And I'll give you an example. Saka uchiona nehama hopo dzawinadzo, neshamwari hopo dzawinadzo, nedzimwe shamwari dzakabudirira nokudii, tarisa life yako. Havana basa newe, vanongotamba newe. Uri kuona here kuti une vanhu vakawanda muupenyu hwako, but hauna munhu anoita kuti destiny yako gone kuachiva chinhu chinobatika. List yehama dzawinadzo, list yeshamwari dzawinadzo, but hakuna anotaura zveupenyu newe. Ukanzwa vakutodiscussa newe, muri kubatanidza mari yekutenga kambwa. Patimu rako iroro mari yamunotonga, hakuna anombofunga stand chimwe chinhu cheupenyu. Aiwa, ukaona magara pasi maita meeting, muri kungoronga kuti munonwira kupi chete. Saka ndauya kuzokudza kuti hauna shamwari, une vanhu vaunonwa nawo chete. Uyu murume uyu ari kuti handina munhu anondiwisira. Munhu anondiwisira mukupora ndiye wandisina. But pano ndakakomberedzwa nevanhu vakawanda. Bhabho rati kudii? Panga pakazara vanhu, but yari kuti handina munhu. Inzwa hanzvadzi yangu, handisi kuramba kuti unodana nevakomana vakawanda, but hauna anokuroora, hauna munhu anomake sense mulife. Vakomana vako kana vakatowanda, but anokuroora unogona kutomushaya, vakawanda kudaro. Kudai ndiwo ndiri kutoshumira dai wawana Jesu. Nokuti vaunofungidzira kuti une vanhu, hauna anokuwisira mumarriage, une vanokuwisira palochi. Handikutokuudzai. Apa ndipo kutenderera. Harare nofunga maloji hausingazive mashoma manje. But gauni remuchato, dai watotsvaga Jesu zvako. Wakawandirwa nevasina basa. Murume aiva paBhethsaida, panga pakazara vari blind, vari paralyzed, akawandirwa nevarwere vanenge iye. Kuda kuti kune vandiri kutoshumira so, kuti type yakawanda pauri, vanongorwara sewe. Hamuna chishinhu chinorongwa, hamuna chishinhu chinobuda. Bando paunoshedzera kuti ndine timu rangu, hauna timu. Uri kutamba wega upenyu. Handina anondiwisira mumvura. Istatement yekuti ndakawandirwa nevekutandara nawo pano, ndakawandirwa nevakanditakura vakandisiya pano, but anoita kuti upenyu hwangu huchinje ndovasiku. Une shamwari dzemakuhwa chete. Hakuna neka business kana round chaya mutaure, munotaura vanhu. Apa uri kuchembera makore ari kufamba, shamwari dzako dzakakukomberedza, kunyeya vanhu chete. Hauna munhu iwewe. Shamwari hauna. Shamwari ine meaning, inotaura zveupenyu hauna. Une vanhu vari kusesekedza time yekuti mufe. Apo mune mhuri, pekugara hapana, kungobatanidza mari yetumbwa chete. Obva wati timu rangu, hauna timu. Murume uyu Bhaibheri rati, Ishe, ndiri kushayiwa anondiwisira, haana kuti ndiri kushayiwa wokutandara naye. Bhaibheri rati nzvimbo iyi vanhu vanga vakazara. But mukuzara kweso, zvanzi handina munhu. Amene wandi kutoparidza so, wakawandirwa here. Kana riri boys wakawandirwa. Kana uri boys ari mabhebi wakawandirwa futi. But makore ari kufamba, hakuna chipenyu chiri kurongwa, hakuna chakanaka cheupenyu chinobuda. Ungoriwo paBhethsaida zvako. So you need the visitation of Jesus. Bhururu rega ndokudza handisi kukuchinyira. Ndinoda kungokupa clue, ndichikupa netestimony yeupenyu hwangu. Kune kunobviwa, dai dzisiri nyasha asiri Jesu,
ataigonawo kumira pano nokuti tanga tiriko kusaidi ikoko kwaitwa zvese zvese zvisina basa zvisingachinje upenyu tanga tiriko. Indaivaona dzowo shamwari idzodzo dzaitokudza kuti ukasabuda neichi tiri kubhawa chinongedzera vasikana, ukasabuda neichi hauna kungwara, chiripo chinichi. Tatiriko, timu rangu vakafa, kusara kudai kutozomira pano hakusi kungwara. Mwari vakangoti tsanura ramaiwo zvenyu, otherwise zvakauraya vamwe vangu taiita tese. Saka uchinzwa vanhu vachiti ekta hafe. Zvimwe zvataiva kocha nekuvadzidzisa, vamwe vangu vandainwa nawo vandaitamba nawo vakafa. Zvakavauraya zvimwe zvataitoita tese. Chakandiraramisa ndiye muchinda wandiri kuparidza anonzi Jesu. Asiri Jesu bhurura hapana nyaya. Unowandirwa nevanhu vanodhiskasa rufu kwete upenyu. Enda haudi kuvashota. Moyo wako unoti ndiri dai boys rangu riripo so, dai timu rangu riripo. Hauna boys, hauna timu iwewe. Ndiwe unofanirwa kusangana na Jesu. Nokuti murume ari paBhethsaida paari kuti handina anondiwisira mumvura, ari kungoti pano pakawandwa Ishe, but anoita kuti zvemumwe zviita hapana. Saka vakomana vacho unawo, but pavakomana vese vako vari 4 uchatozodiscover kuti havasi vakomana, vanhu vatone vakadzi vavo vakakuti vakomana, zvekuti hausati wane mukomana iwe uchifungidzira kuti une vakomana. Ende pavakomana vacho hapana kataura zvemerechi. Vari kutokupa mhosva kuti uri kumhanya. Why rush? Havasi kuona eji. Ishe handina munhu anondiwisira kana mvura ichinge yabvongodzwa. Ndauya kuzoibvongodza kuti utize neupenyu hwako. Nekuda kwokuti hama dzangu unowandirwa but oshayiwa chinochinja upenyu. Bhururu ukashayiwa Jesu, even mari kanzi yakawanda yaunobata, but unoshaya chinobatika chaunonongedzera pamari zhinji yacho unobata. Kuti even mari ikakuwandira pakashayiwa nyasha dzaMwari, hapana chipenyu chaunonongedzera chinobatika. Nokuti wakaipa anogona kukunyepera kuti as long uchiita madhiri ako, as long uchifaisa zvinhu zvako, upenyu hwako huri right. Mari zhinji ikashayiwa nyasha zhinji inoita sekunge haipo. Murume andiri kushumira nezvake uyu, itsika yake kusumudza marombe kubva muguruva. Murume andiri kushumira nezvake uyu, ndinenge experience kandinako naye. Nokuti iye akandiwana ndiri rombe, iye akandiwana ndichitobuda mumabhawa, iye akandiwana nda beyond repentance, sakadzwa neTB. 2006 I was very sick. Ndaifamba ndiine chimbo, makumbo angu akazvimba. Ndaiti kana ndakucrossa parobot, mota dzaimira votoisa mahazards nokuti robot raichinja kaviri ndiri pakati. But today I'm standing here preaching. Usandiudze kuti mapiritsi, ndinokuudza kuti nyangwe mapiritsi ariko ukashayiwa nyasha dzaMwari panotofiwa. Chinochengeta nekupa upenyu ndiKristu. Iye akandida, akandirangarira, akandiwandira nyasha. Ndati ndinenge experience naye musharukwa wandiri kuparidza. Vaindiona mazuva vakatanga kundiona ndiri murwere, vane zvavaitaura. Ende izvozvo zvaigona kushanda dai Jesu asina kuuya muupenyu hwangu. Zvinotaura vanhu zvinoshanda kana usina nyasha muupenyu hwako. Asi vakataura zvavanotaura, nyasha dzaMwari dziinewe, vanoshamiswa nekusumudzwa naJehovha. Murume wepaBhethsaida ati handina munhu Ishe, kwete munhu chete anondiwisira mumvura. Sei ari kudemba munhu anomuwisira? Akambouya sei kusvika padziva? Ane vanhu vakambomutakura. Sei achiti handina munhu anondiwisira? Iro Bhaibheri rati panga pakazara vanhu. Muupenyu unogona kuwandirwa nevanhu vasinei nechekuita nedestiny yako. Handina anondiwisira.
ana kuti andina kutandara naye. Sometimes in life urikushaya nokuwisira muzvinhu zvipenyu, urikushaya notaura newe nyaya dzakarongeka dzinosimudza upenyu, wakawandirwa nevanhu vasingakuwisire munochinja life, but vanoda kutokuwisira futi maproblems. 3/4 yevanhu vari kujeri nhasi haasi macriminals, but they were friends to real criminals. Even they were just connected, they were invited, vakaratidzwa maadvantages, vakaratidzwa zvimwe zvakaachivwa nematsotsi kuti ona ndiri kuona ndine plasma, tine zvetira tekanoita tapinda mukati umu, uri kuona ndine chakati. Iye ndokubva anakirwa nazvo kureva kuti akawisirwa muutsotsi, iye haasi tsotsi. Vanhu vane tsika yekuwisira vanhu. That's why murume ari kuti ishe ini handina anondiwisira, zvoda kuti ndichida paexperience akamboona vamwe vachitowisira nawo. Vamwe vanhu vanoyemura mulife today vakabatsirwa nedzimwe shamwari. Saka zviriko kune shamwari dzinokusimudza, uye zviriko kune shamwari dzinokuwisira maproblems. Tine vanhu vari kurikreta nekudemba nhasi, kwete nekuti vakaita zvakaipaya, pane kuti vakatamba nevanhu vakavapushira mune zvakaipa. Bandinofara kuti Jesu wakauya paBhethsaida pane murume ari kuchema kuti handina anondiwisira. Jesu haana kumupa mumwe murume, but iye ndiye akava murume wacho, akamuti simuka ufambe. Kuna kuti zviri kutadzwa nevanhu Mwari ngavakuitire. Jesu auya paBhethsaida haana kuti kumurume uyu uri kuda anokuwisira rega ndikutsvakire munhu, nekuda kwakuti dzimwe nguva vanhu vane dzavo nyaya, vane avo matambudziko, vari kutodawo kutopindawo mumvura yacho. Saka Jesu zvaauya ari kuti chisimuka ufambe. I want you to see this picture. Nzvimbo iyi by experience vanhu vaipora nekuwira mumvura, but by revelation murume uyu wakapora asina kupinda mumvura. Why? Nokuti ye mumvura haisi favorable kumurume uyu. Saka Jesu unotoziva zvausingagone, iye anouya kuzokuitisawo zvaunogona. Amen. Yekuwira mumvura aikundwa for 38 years, but yekuti simuka ufambe anoigona. Saka Jesu amubvisa pacompetition akamupa grace to rise. Amen. Ufunge kune nyasha muupenyu dzekuti vanhu vachita hauna kwaunoenda, nokuti hauna kufunda, hauna hama. Tina Mwari unovhura masuo, tina Mwari unogadzira nzira pasina nzira. Unosumuka bhururu vanhu vachishama kuti zvafamba sei, vanhu vachishama kuti bhati hatina kumbokurongera. Izwa vanhu wedha vakurongera havana. Ukatenda murume wandiri kushumbirawo, itsika yake yekuti kana vanhu vakasakuwisira mumvura iye haakusiya usina testimony, unopasimuka zvakadaro. Amen. Bhururu life, Baba rangu rinoti time and chance are given to all. Mikana muupenyu Mwari unotipa. Zvichida mukana wako today. That's why you are under the sound of my voice. Opportunity yekuti Mwari vataure newe, vasimudza upenyu hwako, iri kutangira pashoko rauri kunzwa iri. And you must make a choice to follow this Jesus. Why? Nekuti mukana wawapiwa uyu hauna kupiwa vamwe vanhu. Saka uchiona ndiwe uripo iwe havapo. Opportunity yekuti unzwe evhangeri kune vamwe vakafa vasina kuiwana. Ndakamboyatenda imwe burial. So pa next pedu paivigwa mumwe kumbudzi uko. Timu raiviga munhu paside rari rezvigure. Ndakanzwa vakuda kuvigwa munhu zvati kudawo kamunamato. Even zvigure zvakasvika pakuti vakomana tatamba tapedza, but mumwe wedu haangaperekedzwe nengoma pasina kaprayer. Sei vachikati kamunamato zvirimo mumunhu kuti kana munhu afa akudzokera kuna akamusika, mamwe mafanisi ese haachashanda, pakuda kuti panamatwe kuna Mwari. Chinzwa manje, kuitirwa prayer wafa haisi advantage yako. Namata Mwari uchine simba,
namata Mwari uchiri mutano kudai, namata Mwari uchiri kugona. Rega kuita zvokutsvagirwa vanhu vechechi. Ufunge pane patinova nepride, pane patinotodadira vhangeri iro rinodadirwa. Pane paunoritsvagirwa nehama dzako usisagone kutaura, usisagone kufamba, ende zvichida ndiwe unotovazevezera munzeve kuti tsvagai kana pastor kana prophet kana church so timbotraya. Iwe unoda kuzotraya time. This is the opportunity. Mwari vakandiwanira nyasha. Ndarwara 2006 ndine TB, makumbo akashimba, the whole skin was so black, ndine mapundu. Munhu aiti akanditarisa anga asingataure chimwe chinhu, ainzwa tsitsi. Munhu aiti akanditarisa anga asingade kuti ndimuudze kuti ndinorwara, zvaitooneka kuti uyu murwere. Apapa singade introduction. But ufunge ndiri pastage iyoyo ndakasangana naMwari aishumirwa pana imwe crusade. Ndikati uyu Mwari ndomuda. Why? Nokuti even kana kumuramba kwacho hakushande nezvandirizvi. Osapane pamwe pekuti kuramba hako kunamata, but kwa Satani kwacho futi, Satani wacho haatombokufarira wenda hakutembe. Ona zvaanokuita izvi. Tarira marara unoita nenzara uri kwa Satani kwacho, unomudirei? Tarira pfekero yako uri kwa Satani kwacho, otonzwa kuti aiwa zvechechi hazviite, ko kwa Satani kwacho haufa. Kwamuri kwa Satani kwacho imbotarisa life yako, oita kuti Satani wacho anenge haitewo futi. Pamwe pacho hauri advice, unongoda kungoona wega. Ndaudza vamwe pane imwe nzvimbo ndikati sometimes you need to be inspired more than to be preached to. Why? Ukatarisa ana Strive Masiwa, he's a believer, he's a Christian. Uri wekoneta anonamata. Iwo nesimukata unangana handset uchiri kufunga. Ndonamata here, ndorega here. Vanazvo vanonamata, vakafunda vanonamata, vakabudirira vanonamata. Iwo kwa Satani kwacho chaungatonongedzera kuti handinamate because Satani akandirongera chakati nechakati. Hakuna. Dzimwe nguva ndakati vanhu vanogona kusvika pastage yekutotadza kwacho. Saka uchiona dzimwe nguva haunamate, but unoita kuti uregere kutadza. Haisi nyaya yekuti haudi kutadza, hauna chekutadzisa, nokuti kuti unzi wadada ndokunge une zvekudadisawo. Aiwa hazviite kuti ushaine kai, bo zvekutoshainisa zvishainiso hazvipo. Saka kusadada kwako hazvireva kuti uri right, uri patight. Kuti unzi unonyima ndokunge iwe wacho uinazvo. Vanhu vanotofunga kuti haunyime, gamba inyaya kuti unotoshaya chekutonyima uchacho futi. Unoita sekunge zvefambi hauite zvekukecha kumabhawa, gamba yekutokechesa yacho hauna futi. Uri kutotadza. Kurati kwa Satani kwacho utori reject futi. Satani hana basa newe. Kana akatoda kuti urwe nevanhu, simba hauna. Ota zvechechi ndichaona pamberi apa. Bururu, pamwe pacho ita dzinokakata so. Kuti Mwari anotonamatwa nevanhu vakatofunda. Kwa Satani kwacho wambopiwei. Chii chawarongerwa naSatani chakubata so kuti utazvechechi handite pane dzandiri kukiya. Uyo uri kutokiwa. Iwe hausi kukiya kai, ukutokiwa nelife. Bururinzwa kunamata hakusi kwa vanhu vasina vasingafunge, hakusi kwa vanhu vasina kurongeka.
kunamata kuti Mwari ndibatsirei, kunamata humility kuti Mwari ndigonese, kuchenjera kushande. Kungwara kwako tarisa kuti kwakushitsa kupi usina Mwari. Murume ari paBhethsaida ari kuti handina munhu. Iro Bible rati panga pakazara vanhu. Zvoreva kuti muupenyu kuwandirwa nevanhu usina Mwari hausimuke. Munhu wese anotodawo kusimuka kwake. Zvitry famba nemunhu murodhi so muona pamberi pakadonhedzwa 100 US haakuti achingonhonga inamoke. Munotodhumana musoro. Iwewe usina, iye ane imwe kumbawo, but pamberi penyu pakati 100 US hakuna nokuti achimbonhonga ini ndiri right. Munohedhana uchienda pasi mesa. Munhu anoda kuti zvange zviite kwete zvako. Hakuna vakagara pasi vakati muntaraunda 38 years arwara straight. Pari kubvongodzwa mvura komana ngati mupushei. Avadaro ndo panoti munhu. You need Jesus. You need Jesus. Bururu Jesu akashaika hapana. Murume uyu dai asina kundiwana, dai asina kundinhonga kana kundibata 2006, dai usingandizive iri nhororondo zvayo. But kune nyasha dzakandirwira. And he is the same yesterday, today and forever. Why do you resist him today? The one who died for you at Calvary. Ropa nemvura zvikaerera afunga upenyu hwako. Iye anosimudza marombe kuguruva ane nhororondo yekusakundikana. Kwaunogara haisi nyaya, kwawakaberekerwa haisi nyaya. Pane nyaya nepasarudzo yaungaita nhasi woti Ishe ivai mambo muupenyu hwangu, Baba ndasarenda kwamuri. Iye akakutungamirira haakusiyiwa kadaro. I grew up kumapurazi. Life cycle yekumapurazi ndekuti baba wako wakashanda papurazi. Iwe mwana wacho uchapinda futi basa papurazi iroro. Worora ipapo, wobereka vana vako woshanda futi purazi iroro. It became a lifestyle. Hakuna patairota kana kufungidzira kuti one day I'll be in the city, one day I'll own a house, one day I'll drive a car. Why? Unokuti wakurira papurazi kudaro wese obva wafoira futi chikoro. Handina advantage yandakaona. Advantage yandakupupura nhasi. There is the grace of God. Kuna Mwari ane nyasha. Kuna Mwari ane tsitsi neupenyu hwemunhu. Mazuva andakarwara wa TB 2006, there was a kind of a TB yanga yakunzi TB2 yaiva resistance kuma drugs. A lot of guys pastream yangu vakafa kwete nekuti vanga vasinganwe mapiriti, anga akuresistwa netirwere. Chakatiraramisa chikati chengeta ndiJesu. Bururu kunobviwa ukakunzwa uchaona kuti pauri papapa zvinoita. Ndarwara kudaro ndairota one room. Ndobva ndatengesa chese chandaiva nacho. Because uchirwara kuna kubasa kunoendwa. Ndakatanga kutengesa bhutsu, hembe. Mumba mukasara musina chinhu. Chisina kutengwa kaiva ka 2 plate stove kakasisadziye. Ndoka ndakaramba ndiinako bhaya. Akaisa oni kumagetsi akakabata. Akati apatsana ati bhadhari. Iye kuti une hama dzinokuda zvichiri right. Takatambudzika kusvika palevo yakuti kana ukafonera hama haidaire inotoziva kuti une chichemo. Uchitongofona so haati halo anoti ndawa. Zvotozikanwa usina zvokukwasisana une nhamo yako. As the same people ivavo vakati rejecta panguva iyoyo. I'm here today by the grace of God. Kune kunobviwa
kwekuti ukakutarisa unogona kukonkuluta kuti apa hapana chinobuda i00 hapana. Bandauya kuzopupura hama dzangu kuti ukashaiwa anokuwisira iri vhangeri rinokuisa muzvinhu zvakanaka here. Hakuna akada kumira neni, but kuna akandida kubva kare. Iye akaenda paKalvari neupenyu hwangu. Pandakamugamuchira ndikati Ishe take over. Today here I am. I am a living testimony of the grace of God. Ndakatanga kushumira mu street. Ndakapfeka mapush netrousers rakabvaruka. Vanhu vakati hakuna pastor akadaro. Vanhu vanga vasingateerere zvandaitaura vainzwa tsitsi chete. Here I am today on all platforms. Here I am today on television. Here I am today on all radio stations. Here I am today in many nations flying. Ndiana akazviita iye wandiri kuparidza anonzi Jesu. Hama yangu ndinzwe. Ikoko kwakazhoreka kunonzi hakuna chinobuda kuNazareta. Kwaitonzi, is there anything good that can come out of Nazareth? Mwari ndoko wakatendera kuti kubude itenzi wedu unonzi Jesu. Bethlehem Judah nyangwe uri mudiki asima uri muchaberekwa mambo. No matter how small you are, but when you receive him, something great will come out of you. Ma radio station vanotoita kunditsvagawo. Handina radio station yandinoparidza yakandakanokumbira kuti ndoda kuzoparidza ndinoparidza. Vanotonditsvaga. But kwakabviwa hakuna aida kundiona. Mapfekero andaita aipisa tsitsi. Pandaigara zvandaitya wega waigona kuti munhu anorwara anopenga. As here I am today. Akandiwisira muupenyu hwandiri kusheura nshumira nhasi ndiye wandiri kuparidza anonzi Jesu. Hazvina kurongwa nehama. Hazvina hama yakati yati kujegeti kubatsire. Ndaifamba netsoka kubva kuwadzana kuenda pana First Street 2006 netsoka kunoparidza Jesu. Hakuna hama yakamira neni. Semurume uyo ati handina hama ingandiwisira kana shamwari. But kana Jesu wada kusimudza upenyu hwako dzinoita nororondo. Here I am today. Handina akandiwisirai. Iye ndiye akandiitsa nosimukai. Zvinoita. Ukatenda mushoko rake, no matter vana vani kumira newe, you will testify the goodness of the Lord. Uchapupura kunaka kwa Mwari. Bururu life usatarise kwa unogara. Life usatarise kwa wakakurira. Life usanyanyoterera kuti vanhu vanoti kudii. Ukatenda muna Jesu, you will testify. So there are times when I'm driving around senda ku Bulawayo, ndinombopfuura nekumapurazi kwataigara. Ndine vana vangu ndichivaratidza kuti muri kuona mukambaka ndo makabuda dhedhi venyu. Mumango ndo waitiponesa zisati dzaibva taitobata banga nesauti. Zvakuti mango inoibva rugare izvi. Inorohwa ichakadaro. Ndakatokura kuti mango inorohwa nesauti. Inenge yaninonokera. Iyo unomboza kuti ukaona pamba pane mango dzinotenderwa kusvika pakuibva upenyu hwavo uri right. Mango inotokudza kuti pano hapana chakanaka tatopera tisati tatombobereka. Anorohwa achiri maruva. Maruva emango anotapira omboatestere. Zvakuti mango inotozoibva dzatonyasha idzi. But uri ikoko manje wakaipa achitokufurira kuti hai kunamata isiyana nayo ndezvechechi. Ende ukatoenda kuchechi kwacho manje vanokuita murombo because vanokutorera mari. Alright, kana uchiti chechi inokuita murombo, so far usati wakunamata haufa. Uri mhene here. Kokumbosuspecta Satani akatokuita kudhara murombo.
Ukaenda kuchechi so wanokutorera mari dzako. Alright, usati watomboudza, usati wauya kuchechi kwacho. Iripo ere. Se usiri kutsamwa kuti Satani wacho ari kukuvhara futi. Dai Mwari atiwanira nyasha. Upenyu ukauisa muna Jesu anokuwisira mumvura dzeupenyu hwakanaka. Is the living waters. Anokuwisira mumvura dzeupenyu. Hama dzangu dzisina kupfira chaoneka kana kumusha kwako. Kana watengwa nevhangeri raKristu chinotangira pauri. 2017 pandakaita wedding pashowground mutauno. Andina kupfira ndambova naye dream kuti urimwe gore ndogona kuchata. Why? Zvinodhura, zvinoda mari dzacho. Pandasangana pane kunobviwa ina adzima yangu pandakavaroora. Takaita zvokuti sana kumapurazi kwataigara. Vakatouya vakabereka kasechonga vari kuenda kumaextra lessons. Munhu achitoenda mumba chaimo chamumba mudheni cha. Asi nhoroondo iyoyo Jesu wakaidzima. Azvirambe zvakadaro. Itsika yake yekudzima nhoroondo inonyadzisa okupa upenyu hwakanaka. Bhururu yekunamata Mwari ine evidence iri tangible. I am a living testimony yekuti hama dzisina basa neni isinobva kureka. Hama dzacho dzagara dziri shoma futi. Isitirana chimwene guys. Mudhara akangobva ari 1 kuMalawi. Hama dzangu ifamily chete. Nehama dzokwamai Muzezuru. Ende Mazezuru manje vanenge kuti mwana womukwasha. Ana chabwino wasiyana inawo. But here I am today. Rejection yahama iriko. Murume ati kudi andina anondiwisira. Andina. But paakagara zvanzi pakazara vanhu. Bhururu nyika unoziva kuti mwanasikana inzwa kuti ususpect zvako zvine mweya wechina. Statistics dzinoti varume vanongononge vari 5 billion munyika. Pa 5 billion varume munyika iwe hauna murume. Pa 5 billion imboweka wona kuti uri kupotsa kangani. Uri kupotsa ka 5 billion. Ipapa kuti unyumoti zvinenge zvine mweya unongoti mazuva ano havasi kuroora. Ukaita nyasha mazuva ano iwayaya unopupura muchato. Yekuti ndozvazviri zvinhu zvakaoma uri kunyepa uda pachena kuti ndakaomerwa. Vamwe zviri kuita life iri stubborn zvekutodaro. Pese paunopinda mubhucha uchitenga mabhonzo isaine kuti kwakutone mombe yacho yanga ine nyama. Iwe unongosirwa mabhonzo chete. Ukangoona mune mazondo mombe yacho yanga iriko yadyiwa nevamwe mukore uno. Iwe chiti zvakaoma uda pachena kuti ndakaomerwa. Ukangoona pabhero pane hembe isaini yekuti kuna akaidzisa. Iwe akakupfekedza yaakapfeka mukore uno. Mazuva ano vakomana vacho havasi kuroora. Hauna kuona mota yanga ine zvibharumu masikata. Kwatororwa munhu nhasi mukore uno. Ukangoona pabasa pese pakangonzi no job. Vari kutovhara iwewe dongorera mukati uone. Mune vanhu vari kushanda muno job. Life iri stubborn zvekudaro. Vatu ukasarudza anonzi Jesu manje hazvina basa kuti hama dzina basa newe. Hauna vanhu vada kukuwisira. Iye anongokuti simuka tiende. Hama dzangu kune Mwari anosumudza vanhu. Rimwe gore ndaenda kune imwe nyika kunonzi kuIsrael. Hapana pandamboita dream kuti someday I will fly to a nation called Israel. Why? Because pandakatotanga kuparidza ndaipfeka mapushi nechini rakabvaruka. Mukomana wandaitombokumbira mapushi rimwe dhei akatongonzvenga. Ndakatonobva kuchechi.
But unozoona kuti kana Mwari vakuwisira kunyasha dzavo. Ndaizvikwenya ndiri kuIsrael kuTel Aviv. Kuti ndiye ere mukomana kufamba netsoka kubva kuwadzana. Achenda kunoparidza kuna first. Akuflya kuenda ku Middle East nekuda kweevhangeri yaJesu. Bororo Mwari uyu anoita zvisingaitwe nehama kana shamwari. Zvanzisha ndina anondiwisira mumvura. Ko pano wakauya wega ere? Aiwa ndakauya nevanhu. Vakaita sei? Vakasvika pavakaneta neni. Vanhu vanoti vanokuda zviri temporal, anokuda zviri permanent ndiJesu. Vanhu vese vanoti vanokuda vane zvavanoda. Vakazvishayiwa pauri havapfurire mberi nekuti vanokuda. Ani unoziva ere kuti hakuna munhu anoda basa? Munhu wese anoda mari, saka achienda kubasa. Dai waida basa ukanyimwa pay, unodi kuti it's okay ndakainga basa. Dai Mwari atiwanira nyasha. Don't look down on yourself. Rimwe dambudziko ratinaro ilo self esteem, kuchitarisira pasi. Jesu akaberekerwa mudanga, haana kuita cowboy, akaita Messiah. Kwaunoberekerwa isi nyaya, chawakaberekerwa ndo nyaya. Believe also in yourself. Kuti kure kwatichaenda nekuda kwenyasha dzaMwari. Don't look down on yourself. Usapinde mu system nemu tradition yevanhu yekuti Bruno kana tiri kuna hapana. Iti nini Mwari uchaita zvishamiso neupenyu hwangu. Usajoine matalks ari negative concerning life. Bible rangu rinoti life and death lies on your tongue. Tingaitei isuma branda yacho. Shamwari, maChina akabva ku Hong Kong vane mamaini muno kure nekupiri Longwe neHong Kong. Ida uchinyepera ubranda yayo. Tapa takabva ife ndife wakumuzi, ndife womwera. maChina futi ndiwomwera. Vari kuita zvinhu. Trust in Jesus. Believe in Him. He is the only man who can raise you when people fail you. But do you want to receive the word that can change your life? Vanhu ukasungwa vanoita 3 weeks vanouya kuprison vachichinjana. Makore akati fambei vanenge vakubvunza kuti pana amboenda mukomana achiri sei. Vanhu vanoneta ufunge. Saka uchiona even mu relationship first month yawakaroorwa waitokiswa apa wakutoita kuona pasiworld makisi hauwazivi. Varume vanotomboneta wakafuta. Aishi chinonzi love hauchachisiva iwe, wakuziva kugarisana. Yatohama. Izvo zvingatira kuti unopa murume wako haki. Haafare kuti uri kumuda. Anokutora sesuspect kuti pane zvauda kuvhara. Unoitwa suspect une rudo. Why? That's a picture yekuti rudo rwevanhu runopera. Vamwe vari kukufarira nhasi inyaya yekuti unoshanda. Vamwe vari kukufarira nhasi inyaya yekuti pane zvakanaka zviri pauri. Izvozvo zvikangotama chete haudi chiprofita, vanokusiya. Ini pandakarwara 2006 ndaenda kumusha kundomushawa, hakuna shamwari yakateera. Why? Ndisatambike nenyu. Ukaona vanhu vachiri kutamba newe so zvichiri right. Upenyu ukakuisa pakona uchataura yataurwa nemurume uyu kuti handina munhu. Chimboona paseko yeshamwari dzako ukanzi waita ka problem kari kuda 20 US unoona tovharirwa. Uye neshamwari dzakawanda kudaro pakanzi pari kudiwa $5 hapana noiburisa. Isaini yekuti hauna munhu
une vanhu vanongofamba newe but hadzisi shamwari. Unoita vanhu vanokukweretesa edoro, vanhu vasingade kuona mhuri yako ichienda kuchikoro. Wotoudza vanhu kuti itimu rangu. Hauna shamwari iwewe. Dai watowana Kristu, dai Jesu akuwanira nyasha, nokuti zvakakukomberedza zvinotorwara sewe. Zvanzi pakazara mapofu, pakazara zvirema. Saka paari kuti shandina anondiwisira zviri pachena. Unowisirwa nani? Wakakomberedzwa netaipi inenge yako. Iri kutodawo kubatsirwawo taipi. But type yandinongoziva iri ready and better to help you is Jesus. Bururu ukaramba Jesu wanyura, ukaramba mchinda werugare mahwani, nyika haina favor newe. Nyika haite zvetsitsi, ine maprinciples ayo. Saka uchiona ukada kupinda basa pakampani, vanokuita interview. Pama questions ese interview, hapana question yavanokubvunza vachiti wakanyanyotambura stereki rega ungopinda. Nhamo haisi qualification, itori disadvantage. Dai mabasa aita, even mabasa akanzi ako kupinda basa unotobvunzwa makaita here magetsi, oti handina but takatambura nguva refu, haupinde. Now, unfortunately, I see qualification is situation. Nyika ina tsitsi kuti atsano makatambura stereki mabasa ako chirowa imagonyeta wanozoti unofira parodi. But ane tsitsi dziri beyond any qualification is the power of the cross. Dai asaridza kufunda kana kungwara, dai tisina kumira pano nhasi, but Mwari ane rudo netsitsi neupenyu hwevanhu. Haatarise kuti hama atsikude, hauna kufunda, hauna kudzidza, hauna kuchenjera, but iye anoti ani nani anotenda maari anova neupenyu usingaperi. It's time to surrender your life to him, author and finisher, the one who is so faithful, the one who loves you wholeheartedly. Wanofukidzwa kuti anokuda hakude, ane zvaari kuda. Uchazviona kana zvaita kuti ndione nguva kumutsvaga. Apa ari kuti I miss you, but kana zvaita you will miss you. Uchamushaya. Why? Love yevanhu ndeyekuwandirana. Dai tawana Kristu, dai tanamata Mwari uyo. Why? Nokuti vanhu vakakukomberedza pane pavanotogumira vakakutakura vakakusiya paBhethsaida yekuzopinda mumvura yako. Unoita 38 years uri panzvimbo yakazara vanhu. Tarisa makore auinawo nesituation yeupenyu hwako nevanhu vaunoti hama dzako neshamwari dzako. These people are not real. The one I'm preaching, they are more real. I want us to pray. I want us to stand up. Toda tisimuke tinamate. Munamato wako newangu ni wakuti Mwari ndibatsirei. Mwari ndiwanireiwo nyasha. Ndiri kuramba kukomberedzwa nesingachinja upenyu hwangu. I need the hand of the Lord upon my marriage, upon my career, upon my business. Mwari wenyasha ngaakuwanire nyasha manera nhasi. Nekuda kwekuti nyika ine favor yaingakuitire, but auya nenyasha neruoko rwefavor ndiJesu. Bible rati Jesu akabva kumurimo. Rise up and walk. I prophesy you rise by his grace. I prophesy you rise in your business by his grace. I prophesy from that sickness you are going to recover in the mighty name of Jesus. I want us to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Faithful God, nation of days. Iye wakadeura ropa pamuchinjikwa. Iye wakafa kamuganizwa ritatu. Mwari ane nyasha ane rudo neupenyu hwedu. Ndiri kunamata manherano panzvimbo ino yopweti Mwari. Imi munosimudza marombe kubva muguruva. Hama dzangu dziri pano vari kuritenda vhangeri reushe. Bataine kubata kunoshamisa muupenyu hwavo. Ngazviitike hama dzisingade. Ngazviitike shamwari dzisipo. Nokuti makatendeka wazuro nhasi namangwana. Takupai mbiri nekukuremekedzai. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen.
Before the praise and worship team begin to sing, alipo ene pakati pedu unoti Jesu ndamuda ndakuda kuti aite take over my life. Ufunge decision iyoyo is the starting point. Yes, unoshuhuda mu upenyo wako. Anaona kuti Jesu anaishuhuda mponesi mu upenyo wake. I invite out nina mata newe pana papa. Puri nangandiriko ndakasangana nazo. Ndakagara mu one room for 3 years never nasikana. Waitaita ma grade 7. Kunyara kunototatsa kunyarika nenamo. Ndangandiriko kwa kuti vanhu vachikunzwira tsitsi vachikunyarira but uchinona mano chiti Mwari zvichaita kunobvika nenyasha zvinoendeka netsitsi dzake. I invite you this afternoon, may you please come forward so I can make a sinner's prayer with you. Ini ndakaitawo a decision and I was still a drunkard, but kuna Mwari ane nyasha dziri beyond drunkenness. Kuna Mwari wakuti kana akutaura nemweya wako anosendeka doro racho pasaiti. Kana Mwari akuminister mu upenyu wako anosendeka ma drugs pasaiti. No matter you are drunk, no matter your situation, but I invite you, noda kuti ndichigare mbeu yeshoko rinonzi Jesu rekuti hazvinei nezvinodhaka kana rapinda mauri rinokura zvakadaro. May you please come forward. Kana uripo unoda kugamuchira Jesu sashe uye muponesi, I'm ready to pray with you. This is the purpose of this evangelism, for you to come unto him. I invite you, my brother. I invite you, my sister. Ndangandiriko, but kudenga kuna Mwari unosimutsa marombe. Kudenga kuna Mwari unenyasha. If you are there, I welcome you. I grant you this opportunity, so we pray together. You can sing for us.